Zibingo. Zibingo. Zibingo revuti. Zibingo. Amechesa wanda. Amechesechi. Ndingoyereka. Ndamoro yangu MTV. Utori MTV. Kandoma nditori and ndida kutonazomecha MTV. Nematambudziko akasaura. Takamaona. Handiti. Sorry. Yombe. Saka wakunyara manje. Ukufika futhi maglass atasemone bo. Hayi wakumakisa manje. Ukumakisa pambili bendera. Akumana. Ndozoli matanga mdara. But amafeki kai. Chete ndoti ma interview twenye twetamba. Ndothe kuda kuponjulate abantu wenze. Ndida uponjulate manje. Ukucalculate tikukuziwa nje. Saka mukuyimba eri mazona. Tikuyimba. Mune masongo manywana. Tisori zvinywani patiri. Zvikubuda hit of the stage, hit of the road. Ndiri hits, ndiri beats, ndiri what city. But auna mask COVID-19 ka. Uda kuti uraya ka kuno. Augari mapurazi eri kuningi kudziwara seko. Ndini mamazi. Kamurika task kunguti ndiri. Corona ikuya ine maporona. Nemaporona. Nemadrona. Kama turi kupomona ari kubva inoni. Ndo ane corona. Otherwise, mwana mdara. Corona kwandiri mabagiti. Mabagiti ari 19 eCovid. Kwandiri akatozoshanda kutange amoxicillin kwandiri. Amoxicillin ikaingi. Ndara. Antibiotic. Yakazoita cure. Amza ngiro zingine injani. Uchikurura madrugs. Ibapiro. Uchikurura madrugs. Babu. Ndara babu nuru. Nebenza umana babu chiruho. Aukupisa babu. Nsomzero zvakutaura bati. Ayo uchi. Nyara kani. Ndo nyare chi. Babu nuru wasi. Neropiswa ne lighter. Kete. Adizidza uyandura babu ari paside pako. Ndikutomisa mazino musi Saturday. Ndatobhadhara. Mamizwa mazino. Mabhaubha akutaura asi mazino ana mabhaubha. Mutseke chimimba iwo auro babu. Hatina kwati chienda kana. Zvinopiswa. Uzichotika tine ma elders imini. Chichatukwatisa to the public. Ayo isu da kuti mimi kama ma entertainers mutaurire ma youth kuti vasiye babu. Vachimbodzitangirei. Zvinoputikwa here babu. Handi babu ndiri kuisa muteni. Mababadzi akalights. Zvinomekawo sense makazvitarisa. Hazvina meaning. Zvina meaning. Babu ni Muslim. Sure. It's a smoking. Ora mutoriro. Kasi mukondo nange ndiri superhero yemutoriro. Ayo ndori chibaba chacho iwe. Chemutoriro. Iwewe silent killer iwewe. Makamona chipinda drug trafficking. Inini. But that's why daidzira mabhingu. Mabhingu ngana gringo ane unotora bhingu. Agringo akafa. Kana mandingo. Saka baba unenge utofomati marecords twako ipapa tichitoita zvatukuita. Asi marecords mabillboards. Chitaure kuti marecords enyu ari kuuya akarekodwawo. Takuita zvebasa manje. Matasimborekodha kupi? Studio. Mukurekodha pareka. Remusic. Nekupi? Kwese kune mastudio. Ezo ngango ngori studio ichiti. Tikurekodha nyango muredio. Paredio ndakapedza kunzwa kudhara. Pawakaita lockdown. Yonotera redio yekuchi Canada maredio toita zvimakoro kana toita zvimachito Canada FM mukona kuti mwangu zviripo zvimwe kazvikuti ikona kuti autodanza kwasozonza kuti ara paredio. Waziya paredio kasakidza isusunurizi. Munozonzwei muchadei. Kuchada kuti nzeve dzinzwe. Aiwa but ndimatosara kamadhara acho esimdanzo. Dakumirira kuti tinzwe kuti pamberi apa munozvifambisa sei. Famba zvichangofamba.
nyange isu tikamira kufamba isu tichangoramba tichingofamba izvo zvinhu zvicha sei tichingofamba nguva ichifamba upenyu zvicha sei malevels achiita sei achifamba vamwe vachiramba vamwe vachitamba vamwe vachiita sei achichamba vamwe vati mhamba vamwe vati igamba hawa kugamba takaumirira kana newe wakaumirirawo futi ichokwadi munhu wese akaimba simdanso nemunhu wese ari muregi takamirira wese musazo chekuti vapfana vamwe vabva vazogaira vazozongoda kurerutsa kune ngweri dzisiri dzenhendende sibizosi wereshende kwete dzemunherevere vekuti ava vanonzi mumurevereri but apa orit tongoti iwo kunzi dai mwari aida kuda kwake chaikoaiwa usati wataura kuti kapoindi yako I think kakajambi bhozi kwakatoda kurerekera kuti hanzi dai boys hakuna zviko aiwa pane munhu aifanira kutorwa kanzi dei ari ani wada kuti aita ani zvazvingwiri izvo zvotambira sezvazviri chingomirirai kuti kana zvauya kuna nhingi izvozvo zvazonzi ndopamunozoti otherwise dai ngatiti nhai kwete kuti toti because isusu zvati kutaura ka kuti vanhu vada kumirira kuona maartist apa tough position basi ramunhu achiri mupenyu ndozvinenge zvichida kuitika ndozvatiri kuda isusu munhu ngaabatsirwa achiri mupenyu adobatsirwa because zvinhu zvakatoomera every artist akaomerwa mai manje nekusanganisira nevamwe vanhu vese nevanhu chaivo nyange vacho vane mari dzacho vakaomerwa bhozi vakuti havana vanotipa mari saka zvinezvo zviro zvaomera munhu wese mabhosi achafanira achipa mari isusu andika vakuti kuti havana mari ende mabhosi acho vanhu pamwe asina kana cent but pakatidzwa dhanzi anotsvaga $2 ekunopinda ndebhosi wacho every dollar nyange vanoene 10 bond kuno 10 bond anotenga mudzanga chete outside panetball complex ndibhosi notozviappreciate izvozvo kutoshaya kwavo mari koko zvinenge zvakatoomera maartist saka muna kanhamba kafreestyle kari kuya mai manje uchiri pakuchema uchemani kuendeza ndai hausandijairire kana ndinoda kunyatsoziya ka Sauro Dara tikuchema Sauro nanhasi tiri kumuchema saka hanhazi vekundoimba hangu ameno pamwe studio pamwe muredio handira paunoenda kustudio abati wakaramba upinda pavhidhiyo yedu yepinball handipinde pamamedhi kwenda Dara hamawazivi here vafanira kuti mastudio mamedhi ino vakagara pamamedhi vakanga vani pambura avo mamedhi aubva kuti ara vandiri kutanga mangoma mamedhi akawanda akaitwa tichinojambwa nawo kuzosvika inini handichaadi saka handichadi medhi kuda yako iwe kana pasitorina zvinanikutoita saka takada kuti asong isong iridhimu yangu unoziva pinball ndeni ndeyangu iridhimu yangu iyi handisingazivi jamani unoona executive ini kuproducer handatomboona futi video akatoibhadhara iridhimu yayo indesinobhadhara aiwa ndakati maartist ngaapinde mahara handakapinda varidhi ndakapinda mahara yako yarwa nestate kashamari ndakagadzira hit song mazite wakambonditengera kana ningeri wakambonditengera na pipsoro wazonditengera revive nasi hanzi akagadzira hit song mazita anogona unogona kubika ridhimu ari kuabusa anaabhusa office iti wakarekodha mazita nemicrophone yandakatenga ndikatumira tinozvitenda ndaroda nairt kazauzive nairt handichakatomasirwa kumba kamfanakazi ngonanhingirinwe kasi mageto ezazive ukuda kupusisani ngombachonozibvuma kupusa andika
bacho hati toipeta munoiketa toipeta tisaka totanga kutoimaketa pedzera munhu napana rimi ngada kuganza nemakeyboards hayi ndiri akusuka iwo unotenga makeyboards unotenga makeyboards kuti isusu tese nekompyuta zvapana vanhu vakabhireya mira motaura mina ndikutaura chokwadi chimonyana tikaenda interview kake dingo kototanzana achitira maizi uzweni Mira timbozo. interview yangu uayuyu yorozongoda enda urambe aurambe zvafana vanhu vakabhireya hanika vanhu vakabhireya kupasapasa ipasapasa yekuti ndisi takatoimba isusu tisaka tori pastage tisetoriwa ngoma setojambisa vanhu acho ndisu but vanhu vakabhireya vakaona vanhu vakabhirera regi yemani saka zviriko yakatenga makeyboards hatiri kushandisa isusu kuti kastudio kakabudiri atooneka employment akatomuemploya zvake dingo ana zvandiaitasi chimbonipai kana ndimbotanga aiwa nyarara tikatorwe uona mwauri boxeni dada boxeni waisa urambe dada boxeni haupikise aiwa haundimise patv ukunzwa mwauri haundimise in front of vanhu ukunzwa anditambire tisisiekadai waisa fanao ndana nemakore akawanda une makore mangani rei une makore mangani silent killer une makore mangani alright yapera hamaita boblas thanks makaipeta